kweduno mabuja tauya ano dzanyasi nhau dzozwaro kutanda mwedzi uno wakubvumbi aidi tiri kutanda nokunyepa emabiya angu zvatagokunyepa ino zuro kuti bazi rinonyoresa vanhu vari kuzvahwa apapo dzipono kupa vanhu zvitupa rinenge riri kutanda kutenderera nyika yese kubva zuva ranyasi kusvikira zuva rogumisira mwedzi wagunyana nyasi kusvikira svondo rinouya musi wechina wanenge wari pa primary yopa domboti nenhiwi paprimary yopa huja nepaprimary yopa chije aidi endai konyoresa mabiya angu zviite zvakanaka idi ndokutoti nyika ibudirire kana vanhu vakange vaboya zvitupa zvavo zvakakwana kuisiwa kuri kuita bato rocc kwati kwapera ba kureketa kuno izvezvi zvanyasi mumwe mukanzura akabva kupinda makuno kuno yano musarudzo dzapfuura dzi kwamutare kuwadhi yechigumi notatu agonzi monica mukwanda kwai apuwa bheroro zviuru gumi zvomadhora omunyika kwai agosenzesa pamba pasiri pache kuti ndopache paari kugara yedo pariba akuziva kuti ichokwadi chereka nokuti zviri kunyatsodini ticharamba tichindoringa iko zvinoperera izvozvi akambenge ari gurukota rozvonoitika kuwa basa pabodzi pono ugaro hwakanaka munyika Petronella Kagonye kwaiya agonzi aribe mhosva anodare munyika aidi taigozviziva hedu isusu kuti kundoitawo hawo kuti kunzi kune zviri kuitika asi wese wari kundotakanuhwa mubodzi mubodzi vachiteerana aidi pakaita kunyangarirwa chaipo ukaona vanhu vakadandi vachitakanuhwa awotoziva kuti paribe kana chisvinu kuvanhu wese tindori munyaya dzomumatare dzwi kuno mumwe wamudzimai wokuzimbabwe no akabatiwa nozvinodhaka zvisingabvumirwi kuseychelles agonzi lc vambe ano makore makumi mana nomashanu kwai apowa makore mashanu okugara mujere kunyika ikweyo aidi pakaita kunyangarirwa chaiko henokuti achapona chere kuti paachaburika ikweyo kuvachaita zvokumuita sei ticharamba hedu takagoringa makore mashanu anokuwa manji manji wamunangagwa nyasi vanga vari kusekesa vanhu padande mutande apo vaenda koparura zvavo mabhuroku mairi ochikoro aidi zvakaita kunyangarirwa chaiko apa akatovakiwa nomari yehurumende mari dzomutero dzamunobisa dziya ndo dzagovaka mabhuroku mairi iwayo asi vanhu chaita kuti waite kurwadziwa nokuseka kwai kuti mutungamiri wenyika wese rwitakwi yorumei kuenda koita kuparura mabhuroku mairi basi ko masabhuku ozoita basa rei idi pakaita kunyangarirwa unotozvisaya kuti mukuru uyu kwai chiiko chinoita kuti adando wanotekaidza sarudzo munyika wozeki kwai wagonziwo noboka rozimbabwe council of churches zvinhu zvawakagoita zviri bekuningisika zvisvinu pakutekaidza kusarudzo uno zvinosanganisira kusatekaidza zvisvinu gwaro rovavhoti pabodzi pono kugosiya hurumende kana kuti mapurisa achirambidza vamwe kuti vaite marari yavo pabodzi pawo nokuitawo kuti vamwe vaindosiyiwa vachiita zvomhirizhonga pabodzi pawo nozvimwe zvakawanda wanda aidi endai kozviverengera mabiya angu gwaro rii raburika vachabudisa gwaro rakazara pamberi pa mitero iya inobhadhawa mugwagwa magedhe omugwagwa aye kwaiyakwira apo kare aipapa kubva musi womuvhuro watalingana nauyu kwai tumota huduku kunenge kwava kubhadhara madhora omunyika mazana matatu kana kuti madhora mairi okuamerica izvi zviri kuendera mberi kusvikira kumagonyeti anenge achizobhadhara madhora gumi okuamerica kana kuti madhora chiuru nomazana mana ano makumi mashanu 1450 pachirungu mari yomunyika pakaita kunyangarirwa chaiko vazhinji vachirera kuchema chete munodzoupfumi kwai kubhangi rocabs rapuwa mamiriyoni anosvika manomwe anochidimbu noafrican development bank kuti kwai agobatsiridze vanhu vanenge vari kuda kutora zvikwereti zvese zvese aizvi tiri kuzvitenda izvi kwai mamiriyoni manomwe awapuwaya anenge ari kutobatsiridza kuti wasvitse mamiriyoni makumi mashanu 50 million makore ari kuteera mashoma ya toramba tichizvitenda izvi tichiimba kuti zvinoita kuti nyika ibudirire zviite zviri nani
Kambani yomugodhi yomusouth Africa inonzi Tarisa Mines kwaiye yakagotenga mugodhi wokora ichibatana nehurumende kwaiye yagoti iyo ichagoisa mari yokuamerica inosvika mamiriyoni mazana mairi anomakumi mashanu 250 million United States dollars kuti mwedzi makumi mairi inoshanu iri kuteera kuti waite kuhwaka mugodhi unotanda kuburitsa chichehwa cho platinum. Toramba tichiwa tenda nokuita ku tatoringira kuti peno tingaboye mabasa ikweyo charamba idu takaringa iko zvinoperera. Hurumende tichiringa zvomutambo, hurumende yaita kuhwadza wazhinji vanofarira nhabvu nobhora munyika. Aipapa zvaburika nyasi ku kuti kufifa kwagonzi iko Zimbabwe ichapuwa ba mari inoita mamiriyoni mairi yomari yokuamerica 2 million US dollars ayo anopuwa nyika dzese dzuri dzofifa. Ipapa kureketa kuno gore rinori tatoita kujiwa nayo mari apawo nokuti Zimbabwe yamisiwa pakutamba mutambo yopasi rese zvinoreta kuhwadza chaiko. Ipapawo gore rinoyari zvikaramba zvakadandi tichatadzapo kare kutamba mutambo inoita kuti tigone kuenda kumutambo yoAFCON gore rinouya. Pakareta kunyangarirwa chaiko dai wakuru nyika waita tusvinhu tagonawo kuita kutamba nokuti nyika yedu inondoramba ichindosara. Tiringedzo pasi rese. Wachikairi muSouth Africa waita kufara anozvirwireketiwa nehurumende yavo kuti zviite zviri nani pamutengo wepeturu uri kuramba uchindokwira. Kureketa kwemwedzi uri kuyayu kwaipapa vanenge vakumbomira kubhadhara mari nokuti mari yavo inenge yaderedziwa norandi ribodzi nomasendi makumi mashanu. Toramba tichitenda izvi asi toramba tichida kuona kuti vachanyatsoita sei kuti zvireke kuramba zvidandi. Tiri muSouth Africa mom batabile Dlamini yakambenga ari ndiye gurukota rairinga anozvosasa kwaya akagonyepa aita kupika pachirungu yavanoreketa kuti pejuri kwai ndo yagoita kuti atongehwe kugara mujere kwemakore mana kana kuti vobhadharisiwa mari yocho upenzi inosvika mazana mairi zvomari yomarandi 200,000 rands. Aita kunyangirwa chaiko henokuti achaikona chere charinga kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi. Mapurisa ekuBritain kwai ari kugofunzisana nomapurisa ekuZambia kuti vagoferefete nokuziva kuongorora zvese zvinenge zvichiitika panoita nyaya yemhirizhonga yekukubana muDzimbabwe kana kubhinyiwa kwavanhu. Aiwa izvi tinoramba tichizvitenda toimba kuti zvichaita kuti zvinhu zviite nani kuvagari vomuZambia mom dai zvaramba zvakadando. Chiringa dzomutambo nyasi pasi rese ranga rakaita kuringira kukata nokuti ndokwakuri kuitiwa kuisiwa zvikwata mumagurupu akasiyana-siyana. Isu tandoringa hedu zvikwata zvomuAfrica zvo kuti zvaisiwa papi. Chikwata choSenegari chaisiwa kugurupu rokutanda gurupu A, choMorocco chikagoisiwa kugurupu F, choTunisia chikaisiwa kugurupu D, choGhana chikaisiwa kugurupu H, nochoCameroon kugurupu G. Aiwa toramba tichivashwira tusvinhu vakomana vapo vachagoenda kotamba nevamwe tichiimba kuti zvichaita kuti nyika dzomuAfrica dziboyo chouviri ikweyo. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tadifamira pano toboya nazuva ramangwana. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.